Imwenye afutimbe kuti akatwa kufiko zvangu 5 nitimataura kuti ndinoshandisa bedroom 2 nokuda kuti ndandabva paumba apa ndichitsvagawo rubatsiro kuna nasiswa saka ndichandiri paumba akazondipa reason yekuti ndazvitora akaona kuti wangodawo ndichitiisa ndisaka ndazvitora ndandakazonoti chindipaka zvinhu zvangu anzi ah pamwe zvaenda nomakonzo anzi hamuna pandingazviisa hapana uraiki mabhuku ake changamiri ipapo paari ini kumurume wangu ndoza kuti achiti kuda zvemusha nenyi here kana kuti akuda zvechiu enyi mubvunze pamusoro ichanga handisi kunyatsoujekewa nomubvunzo wauri kundibvunza kuti wari kundibvunza kuti uchiri kuda zvemusha nenyi here kana kuti hamuchada musha nenyi ukatojekaukacheka udata kutaura matambudziko acho nekuti inini mubvunzo wauri paundikuta usinyatsojeka ndikugara nawo tiritese saka handisi kunyatsonzwisisa kuti sei wari kundibvunza bvunza taura zvakakodzesa kuti utaura izvo zvinanga inini ndazvitaura pamusapo kuti inini kugara kwandiri kuita ndikugara pasiso angu unofunga achindiroora murume uyu pekugara ndandina asi pari zvino handina noro kuti akaroora umwe mukadzi ndiyakugara paumbapo saka dzimba dzandaigara inini ndoti kugara mukadzi uku ndiwakadzivaka bedroom nekicheni zvese bedroom ndikaisvikira iri pasi kicheni ndiyandikavaka saka zosvika pakutoputsa kicheni iyi ichivakwa imwe asi ndomaigara umwe mukadzi imomo pano zvikashayika pazvinhu zvangu taura zvakashayika zvakashayika madhishi 2 mutsvairo zvimameti zvekutsikira chari yangu aishandisa mukadziri yangu iyeyi nepushing tray saka pawakaparadza kicheni apa ndakana chandikawana kuroora kwaakaita vanhu ngovandiziisa ende yaa ndakana kutondibatira kana uu kuroora kwaakaita nofunga wakambondibvisa paumba apa noda kuti musha wese hapana anga kunditaudza nokuda kuti papane mukadzi mudiki wakasvika pakundiisa kweshamwari yavo ndakagara zve7 months apo nanditori neparumiri murume wangu bvawo yachiti ah madzimai ndafunga kutengesa mombe kuti ndikutsvagire pekugara ndizoona auya futi anzi ah vabereki vangu vandinyima mombe yacho ino inopfungwawo dzangu ndikati gendiende kwasabhuku andiwanisewo pokugara nokuti ino zvandirizvi ndikusvika kwasabhuku acho akutoniti ah mwene wangu asvika panapa wavhari vati mwana wangu kusambo mupastendi ndoda kuti pekugara napo ndikati kwasabhuku koini ndogara paya saka panyaya yacho yandikuengerwa mumusovu inyaya yekuti varume vangu vakaudza vabereki vavo kuti makananga uroyi nomuroora saka uroyi uyu inyaya yekuti takamboshanya kumba kwabanguru mukoma wavei taendako kwakateera hanzvadzi yauye vavako hanzvadzi iyeye yauye yakangosvika kutora mwana wangu wandaigara naye vachibva yaendesa kuvabereki vauye vavako panguva iyoyo hanha kunge ndazvibvunza ndakazenge pamanguva dzekunzi kudonedziwa wana zvezvezvo muchipatara makadhi ndinandinayo ndobva ndafona kuna tete tikaino mwana nda kumudonedzeresa achibva uya mwana uya saka vaienda kuchikoro vaipota chiva mawekend vachidzokera masandi wasvika paipai vachibva saka vachibva uya nomwana uya andisande hanha kungoenda kwasakenda nokuti kuti iweekend ndobva ndaenda kunaye pakati pamazuva saka vakadzokera vasina kana mwana varume vangu handizivi kuti vakaita communicate nevabereki vavo nenyaya dzomwana iyi pakuti chii nofunga vangu vakatowirirana kudhara kuti mwana anofanira kugara kuvabereki vavo saka varume vangu vangu vakundishaudira nyaya yemwana tiwe ukazotorerei mwana ndikataiva mwana uyu ndakamutorera pamusaka pokuti akuda kutonhedzerwa makadhi ndinayo handizvozvi baba vari kutopopota vari kutovava nonyaya yemwana ukamutorerei manje achatoya kotohwa chete ukatora zvisiri pamutemo ndikati hoo koinini makanditorera mumaoko manguwani asi hanha kunge ndazvibvunza ndikazviona sesimbuwana inini saka ndii ndaenda kugodama kuti ndikudawo mwana here shwa yakwana futi imwe wekendi mwana uyavo yakotohwa futi saka hanongova ndikuudza kuti mwana ari kuita sei ari kudiwa futi kumwa vaenda kumunda nevakoma wavo indobva ndasara nchiteroonani
na mekbu mwana we bana mbere ka kumusana ndikata ndabona kuti pfungwa dzodzi ipapo tashika kumunda kwekwe teta kuti achidzokera kuti kuumba sina mwana zvarema ndokushita kutera kumunda ndokusvika pane mumwe wangu ndongotaurirana kasese ndikazoona mwana akumusana akutena ndopandikati nhema tete mwana wangu ari kuenda kupi akutotani ndakana basa nemi tinobasa nomwana mwana ari kuti isusu ndikati munoti mwana ari kuti mimi makambobvisa uchikumba kwedu mongotora mwana maoko angu mangu mwana ndinochengeta ndogara naye musingandiudzewo chirudzi mufunga ndakabuda mungemomo ndichiteera tete wai amangu akatosvika kundibatira chishamo kundisikidza nacho ana banguro akati mukadzi uyo akaendera kupolisi atifetika kuteera atete wama vari pamberi ndiri mashure bvakasvika mumba bvandakugara vabva atadza kurongedza tembe tomwana bvasiya saka ndanda kuti kugara kwanga ndakuita mwana akangomusvikira chichema anenge achitamba nevamwe wake waisvikira kuwenini pedzera shunginini kuti ndikakuti mwana ngaende kumba asi zvaasina kundudza saka tazoenda kupolisi nokuramba chinetsa neko avabva vafonera nepolisi kunzi uyei kuno vauya nemwana uyi vakangomutora ari zvaari vafonera mai vavo mudhavini vapanana mwana sibva tagadziriswa nepolisi sibva tadzokera kumba saka umwe wangu uyu ndaanda kumuonesa kuti asishwe here kuita zvokutiza nomwana kundinzvenga inini uchipa vabereki vako mukundinzvengerei mwana watikaita 32 watikaita 932 unofanira kuti ini iwewe amai vangu kana inini wava vachida mwana kuni vachida mwana wedu vanofanira kuuya kunemi vabereki vako kana vachidawo mwana vanofanira kuuyawo kwandiri kuti zvijeke kuratidza kuti pano rudo nokuwirirana kozvino kana vakutiza nomwana nohoseka saka ndouri vacho vatitadzira kugara mumushomo nokuti orait wapedza kutaura iwe taura tii pamberi changa ya ndifunga nyaya wari kutaura imwe yacho handiizive imwe ndoiziva yakafanana neyekuti pakusumuka kwatakaita tichienda unogara tikaenda tichimushana hatina kuenda tanetsana takatozotanga kunetsana utatu waikoko pakunetsana kwatakaita isusu ndekweduwo isusu mumba medu ndati kudira musha wenyu musha ndikura mwana arugara arugara naamai iwe arugara nae ndikugara naye kwazisi wacho pamba karidu kupagara ndopane nyaya wakanetsana ndati pamba pakaridi kupagara pindura mubvunzo handiziwo yokuti wakabvirei pamba akabvirei pamba pane mumwe mukadzi mukadzi aripo anga achirara mubhedhu ndiyani pokuti urano ndiwa chii chinoita kuti apinde mubhedhu rimwe munhu musiri mari mukadzi mudiki anopinda mubhedhu rimwe avo ari ku zvakaitika ndofunga ndakangosiwa imba nababa ndobva dziri iri 4 rooms amaini ndikavasvitsirawomo ava ndikavasvitsirawomo kicheni yakutaaaima pakavaka imba pasaidi baba ndopwakavaka imba yavakanangaya nekicheni vachiti micheni basa amai vako ari aitako zvinoita zvekumwana atorwa matorwa aitwa kwete haana kutorwa sekudaro but zvinoita here mwana nomakore mangani mwana anobva pane vabereki vakakwanisa makore mangani mwana angasinobvisa ndati mwana anobva pane vabereki vakakwanisa makore mangani 18 years akwanisa here 18 years mwana tokusungisa mwana angaende kuna amai vake zvisina kukundikana 7 years anofanira kungara ari pamukaka pana amai vake ende zvaangachitaura angachitaura chokwadi kugara zvakamuchamuri kwete ari kuya kuparukira kwasisi vake e andiona zokudana kwenyu kwava kuita nguva jongwe komumbei nongoti ai mumbaite kana nguva yekuti tichazoita romanzi kungoya kana yapa musoro penyu zvamuri kuita ndaaaiwasisi vacho ndokumba kwenyu here hapana chido apo rit iwe nzwa zvatikuda kutaura waya nai vari ku iwe waya nani baba mudiki ari ku kwazvinzwa zvikuita zvirit hazvisi rit but ipapo ndogona kuti indoo ndichiri kuno pindura
Asal dapat doktoran cipta, umumnya ini tahu orang tinggal kita kutipah.